Mabrijo. Wagwan mabrijo. Natindi nelete. Madi baba. Makadi. Pose kuti. Mabrijo aripo. Mabrijo ndani. Tingenga dzoshanda. Indi ndoshanda pa. Wangu. Ko mabrijo ari kupi? Ukundibhuira kuti wakanditarisa uri kuona mabrijo. Ndikuita sei? Bhuira kuti uri kuona mabrijo. Asi ndimakura grind up. Grinder chi? Aisha. Ora ndiwo kurwa ma wakes up. Pakadi kumatso kwamabva. Pakadi kumatso kwenyu. Kwi? Pamatso pawabva. Kumatso. Kumatso ndo kumba kwenyu ndo kumatso. Kumba paden. Maybe papa. Ndo pamutu paden. Ndo pamutu kumatso. Genya tosika padhuze zinyatsokuona zvamutori neganda rakasukira Captain Mobob. Kugoko. Saka goko ndo kwamunoita zvekumatso. Saka munzani kuonai kumatso? Iwe unonzani? Ndindatanga iwe tanga wamuzoti iwe unonzani. Control yapana. Indonzi kumatso. Ini ndonzi Bla SB. Ndinobata muhudhu munomu. Ndini mutungamiriri wemagarden boy ese muhudhu munomu. Anoda basa anoyazoona inini. Anoda kwidzirwa pay anoyazoona inini. Ndine experience nemakuwa. Hamaya. Nyaya dzese dzemunomu. Ndini kandiri in charge. Tukatamba neni ball. Nice. Chimbopodo chininaisa to lunch 1-2-1. Pongodi. Bla kumatso. Sando starenye munzi matso kana kuti dictionary. Aiwa usanchikira ndine auto calculation. Ndakadzidza kandorwa maths chaizo brain calculation. Nonzi excogitate. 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 Zvireve? Hantoziva nangopiwa. Ko unongotambira masters kana chiro nyoke mvura. Ndina ndokufake mukabo uti nini ndinyoke mvura. Watichi pamashura. Nenda sei? Mtina ndakuzokufaka mukabo tozvainga panape. Saka bla kumatso. Irege mbonopesa graph. Ndokuona time man. Alright. Bla kumatso. Wangu ndokufake mukabo iwo kana. Hakana neni bla kumatso ndokukabira mukabo koko. Kumi tsukiti chukutu chikriti.